ndeipi guys zviri sei. Okay, sandaenda kure kumhata kwaJunior Spraga. Okay, fine. Junior Spraga akaenda kwaSparks anditi ndobva ati ndichaendawo maDNA test kana mwana azvaro. Then he was talking about my sister Indica ane profile yakanzi Sauro panapa pa TikTok. Then Nash TV antimunoziva kuti vakamaka nafongo nenanambo veve vakabva posta kuti vakabva vatora ka clip party diki isina kutaurwa nezvesister yangu vanyora caption yekuti Junior Spraga asi sure kuti Nhumbi naMaloti ndiyake ere kana kuti ndiya Hulengende kumhata kwenyu futi Nash TV. Back to my story ya Junior Spraga. Uri nova Junior Spraga, what makes you think kuti ungamitise Indica? Wakazvitarisa handizveso uri kudanana Katarina here mitisana ika ikoko muso wakachita interview yoyo antu wangu akatopfeka heti yaKatarina. In fact history heti yaKatarina iheti yanzvadzi yaKatarina. Iwo wangu akapfeka ulani heti yaKatarina. Katarina akamonerera tauro akapfeka futichi heti yoyo. Itaka zvezvozvo. Why are you bringing up my sister's name? Muzvinhu zvekushaya, muzvinhu zvemahure echinherera. Imhosva here kuti wakangorohoka hit and run nesister yangu. Wakutoti every opportunity you get wakutaura nezvesister yangu. And ndiani akataura kuti sister yangu inini nhumbi yako? Whoever claimed kuti you are the father of my sister's child. Isusu hatizi mahure echinherera akaita sana Ritsa ya uri kunzwere. My sister was in prison for 2 fucking years. Hana nguva yekuswere ndo maDNA test nemunhu. Sister yangu itori nevana hobo chaizvo. Harisi dhiri rekumitiswa riya uri kunzwere. Ende iwewe, do you think my sister is stupid to a point yekutanga mitiswe newewo? Munhu wekuti amai vako iwewo uno mwana womburungu. Ndo wakadzidzisa umwa burungu. Haunodzidzira umwa ngoma kukurodhi kewo. Wakadzidzira umwa burungu padheni. Wakadzidziswa umwa burungu namai vako vasina kukwana. Munomwa kota kudai namai. Chichakadaro woda kuti sister yangu imitiswe unze mwana into that dysfunctional family yemunhu ari confused cockroach like yourself kuti mwana akanaka uya kuholiday koko anodzidziswa umwa burungu. Iwe chimbomira iwe. Plus iwewe body yako yese yakazara matatu evana more than 4 names evana vawakazvara vawakamitisa vanhu vachitizira vasingaiti vana vasingaiti kana 2 weeks vachifa. Saka unofunga kuti sister yangu can even consider kuti hanzi anomitiswa newe pasitaira ipi? Wakarohwa hit and run. Sister yangu yanga yabva kujeri yanga ne 2 years isati yamboonawo varume vatau yakapaya hatichikuona naHulengende. So inyaya kuti nini sister yangu hatisiyani anditi wabva uno sister yangu paya plus sister yangu inoti wange mwana mudiki bva watsotswa not kuti wakamutsotsa. Yes wakatsotswa because sister yangu yanga ne 2 years isati yamboona varume wanzwisisa. But then inini that time guys ndo madays andakatanga kudana Hulengende, so you were staying in Ngezi. So ndaenda Ngezi back and forth. But then my sister doesn't know how to drive. Saka when I wasn't around Junior Spraga ndopaitirwa in drive ouyo utanga kudrive sadrive kutenderedza sister yangu achiperekedza kwainoda. But then iyewo he would ask ye kuti andokumbira kuenda kwakati oenda. But then akatanga kuudza vanhu kuti sister yangu inini achiti kuti mota yesister yangu imota yake. You see, that's another thing that actually put my sister off. And then when she came, pawakamiendesa kumba kwenyu, sister yangu yakaita ichafa nechikosoro nenyaya yekuti unogara mumba mune tsvina. And sister yangu chimwe chinhu chakamuputa off, the reason why she didn't get in a relationship with you, your relationship only lasted for 2 weeks, and we can't say that was a relationship. You just got fucked and got dumped. Because you antu unoda zvinhu zvemahara. Saka sister yangu yangu kutengera ukabhodhoro resauta pain problem iri papi. Ona sister yangu ine nhumbu yayo wakutanga kutenda kwana Sparks kweke wakutota kuda unzi wakamitisa murungu ere mhate wakutotora tanzi he I will go for a DNA test pasitaira ipi. Hantiwo une vanhu hobhere wakamitisa unotoramba vana hobo chimbonoita ka DNA nevana ivavo vaunoramba vaunonzi uyatite maDNA wauda kuganira unoita DNA yesister yangu. Sister yangu ine zuva rakambokutaurira kuti nhumbi yanayo nhumbi yako. Iwe hatizi mahure echinherera kaisusu akatisana Ritsa vekuti tinotoona unge kumitiswa unge dhiri wakakwana. Vana vangani vavazvara vachifa. Funga kuti sister yangu idofo zvekuti ingamitiswe newewo kuti mutidyire mwana. Iwe chimbomira keyo. Wakambona zvakaita vana vesister yangu pombi dzevana. Saka funga kuti sister yangu yanga yozodoneta mwana kuchitungwiza kueroko kuti mumudye iwe namai vako. Iwe my sister is not even a socialite. There was no need yekuti utaure nezvake. But isitaira ke yekuti uri hure keyo
kuti kahureke chinherera unokechwa wanga wakechkona Katarina netu watengerwa tu hembe wapiwa kaulani saka maybe waida ufa kumufadze here wakutanga kutaura nezve sister yangu. Why were you talking about my sister? Ukuisa sister yangu muligira na Katarina kumata kwakwewe. Here ndichaenda DNA test. We have time for that. Miti sana ritsi shama ure chinherera ndova nenguva iyoyo sosa tinanguva iyoyo anzo doti sister udauti miti unotaura tanzi heto neta DNA test kuti mudzise mwana umwangoma. Unomwa kota na mai. Sister yangu yonzi yasvara mwana niwe kuti mumudzise umwangoma kana kumudya ndindodhirire nyuri babo zvipoko. You want to embarrass my sister, so I'm gonna embarrass you first. Wakarowa hit and run. Let that get over your head. Sataure nezve sister yangu. Sister yangu dai kuri kunzi munhu yawe kuti she's a socialite kana kuti munhu anozikanwa. Ndiye munhu unganzwa taura nezvake. Manje sister yangu munhu anoto avoidawo. Hatode zvikutozikanwa cause harisi dhiri kwaari and she was in prison for 2 years. Hanangu yekuswera chinda kuma DNA test ari kumashure kwangu wasingaite cause aka lose precious time yake akavharirwa. Iwewe wakuenda unoita tuma interview pasi pemuti wakutanga kutaura nezva Indica. Vanhu vanosaisa. Kokutozvozvo unonga nokwanisa kumitisa Indica. Chigo chakadaro. Ye? Habaraka. Edwe. Aba gaya bolo tano acho ndara macha. Katarina anenge ari mudm sister yangu anenge ari mudm mangu achinyinyinyinyi Junior Spraga the same. Iye Katarina wewe obva aenda futi kuna Junior Spraga wewe obva wanyatsoneta kadare kana tumbwe. Anza amaidare kumata kwangu uda kuita sister yangu amaive dare rekushaya. Kuna vanhu vari funny boys chimbomire usataure zita resister yangu munyaya dzekushaya kana wadhakwa nekota wakushaya zvekuita wakutanga kuenda mapodcast wakunotaura nezve sister yangu. Even pamakaita whatever that you did that lasted 2 weeks sister yangu ine dhaira yakamboposta kuda kunzi wakamitisa murungu antiwo ndiwaiposta sister yangu ichita sei. Now that you want attention wakuenda unotaura nezve sister yangu kukapodcast kekushaya kumata kwakweyo. Mwana wesister yangu asi mwana wako anzo uda kuti mumudye namai wako zvamakaita vamwe vanhu kababa kezvipoko ne chimbonoita ma DNA test nevanhu vobva vari mu WhatsApp mako vane vana vaunenge uchiramba. Wesister yangu ndiwo wauda kuclaim aiwa zvakaoma. So guys vanhu vangachinditega pavhidhiyo ramaloti dadaiso ndaona ndapinda panyaya naPraga kana anonzani nasisi vake. My lord, you wanted my attention since you got it. First and foremost, inini handikutyi zvako zvokupiwa drain paTikTok kunzi unotuka zvinyadzi zvega zvaunenge uchituka izvi zvinotongopotrera ustupidity wako ukundinzwisisa. That's number 1. Number 2, inini nditori nani kuti inini ndakamitisiwa ukundinzwisisa. Ndakaona kuti life yaoma guys. Rega ndipeki mabags ndiende kumusha. I don't go breaking people's doors. Iwewe nemunina wako you saved your time muchifamba muchiba mudzimba dzevanhu. Inini never handizivi dore kupolisi inini. Handiti chitori nani to beg than to kuba. Chitori nani is better ukundinzwisisa. 2, asi ndakamboita sick tanzwa marumazi noti marumazi vana winza vainorapwa masiki ulenge ndi anayo siki izvezvi ina sendakamboita sick. Saka yo it's so insane of you kuti nini ndiri uyu rechinherera iwe uri kupa vana vanhu siki panzapo uri kuvapa masiki panzapo. Inini handisati papana munhu ngauya apa kuti anzi ndakapiwa siki naRedzi hapana. Hani 3, ushandikompare nemunina wako zvokuti munina wako izvozvo the fact yekuti iwewe uri kuuya panapa uri kuexplaina mimba yaPraga wati mukutoshaya kuti baba vemimba ndiani. Handiti the fact yekuti unotodzvanya bhatani rekurekodha uchitaura nonsence idzodzo ukushaya kuti baba vemwana ndiani. Wewe munina wako anoruka mahairstyle kunge zvidhori zveparong 10. Musade kundikompare.
itai zvemabhurongo unenge wadhakwa kana bhurongo wakutaura zita rako iwe maloti ibhurongo rinapindere vasikana musoro hai tisadhakwe uchapa nditi usadhakwe uchapa imwai bhurongo muchiziva pekugumira musataure mazita edu handisisi makuona kama kutsvuka nemafuta ebleaching makuzona maanani kunge kudarika vanhu vese hai ngatidzikamei my sister ndi ingavani mukupiwa dzvenera kuti munotuka wani patiktok iroro makuda kuritisa kuti rite pamberi nezita rangu hai behave wakadai utori mai vamwe vanhu ndotoshati mwana wako achiona nenhlamba dzaunenge uchitaura and the audacity is the liver for me yekuti unototi hanzi sanari nisi maure ko iwewe ukuzvona uri perfect yako my lord, come on man, you can do better. Shangobva kumuka ndikunzwa kuti kahure kechinherera karitsikeke kaita rimwe video. First of all, pavideo rangu ndakati wakati sister yangu haizi hure rechinherera saritsi in passing. Exactly. Zvekuti I was just giving an example yekuti Ritz ihure rechinherera sekuti Ritz akamitiswa nditi akaenda akanotanga unochemera nyika yese achitinyaudza kuti yenda kamitiswa akanonge kumitiswa kunge chinhu chinoshamisa especially muna kumitiswa kechitu hauna umitiswa kekutanga paya wakamitiswa kechitu kwanzwisisa saka arisidhiri rekuti tingatoswere chinyaudza vanhu chiita iwewe wakakechwa naDev wabva waita wadecide kuita nhombo pabasa bva wadzingwa basa saka problem iri papi and you thought you could kunonzwita sekubatirira murume nemwana nekuti ndozvo wakadzidziswa namai vako pakuti amai vako rinenge hure kuti rechinherera iwe waisachema kuti wamitiswa kuchema kwako kwakuswe kuti you need a figure finder mulife kuti mwana ndompei ende mai vako ndotovanzwisisa pakuti chimbonotsvaga baba yomwana because vaneta vangomitiswa kechitu wabva wamitiswa futi wepiri kechitu imagine pamwe deo ukutotsorodzanze streamer tsotsi pamwe deo uri mbavha kadeo pamwe deo usiri kutombotsvaga kana baba wemwana wacho because chikuitotutsvage baba wemwana nzara aukiye uri hure rechinherera Ritsi saka usazondambe inasana mbona musuwe jeri obviously uri hure unoenda ujeri chamadziri wewe unongochinyoporesa ungaende kujeri kujeri kuti wabaindu aiwa kuti wakablambere azviendese kujeri muwanga izia iwe naiwe kutononge kutanza ndasana mbona musuru wejeri kutonge zvinoshamisira zvinotaradza kuti uri dofo ende iwe chapandikatozonoti uri hure rechinherera riri papromax wakaenda kumainterview uchinochema kuti wamitiswa ya ndobva wazokomenta papicture racolorful naKatarina vari mubathroom maDev autoitsvaga comment iyoyo watoti vari mumba maDev but to my own surprise recently saka zvinoremahure echinherera united kurwadziwa nei handiti uri hure rechinherera here like inini wanditi ndiri mbavha ndorwadziwa nei nditori mbavha exactly kuchikupa like meaning yehure rechinherera kuti pandakati sister yangu haisi hure rechinherera saritsi I was talking about nyaya dzekumitiswa handiti hakuna munhu anonzi anomitiswa kechitu munhu anomitiswa mwana wechikoro form 3 form 5 form 6 kana kuti mwana achanga pedza chikoro ari 19 ane 19 ane 18 kwete iwewe nezera rauyu muri vanhu vakuru amumitiswe wazwisisa amumitiswe iwewe you behaving like a child uri hure rechinherera zvese zvekuti wakazopfeka mabhegi ukaenda kumusha wakazviita after wambotraya kupula uitwe chihure twechinherera amai vako futi hure rechinherera because inini and hapana paningamboti mwana wangu amitiswa ndotomusiya achienda kumaredio tipewo madhora ndamitiswa ndibatsira nekashamwari kako katsoko kekeka kane fesi nenyemhata isoko mahure echinherera makadiko ndimi mahure acho echinherera but Ritsi ritori hure rechinherera riri papromax because ukuya panapo uchiti nyaudza about mwana wakawana muchihure imagine kumitiswa kwakakechwa unomakisa iwe kumakisa kwakaita seikoko hanzi yeye ndiri kutsvaga baba wemwana watsvagireiko pane basa rei nekuti hauna mari ababa wemwana utokuti havana kutsika na senti
imagine wautanzi hand kutsvaga baba wemwana uda kuti vaite sei une mari wodai waiba wasambo watsvaga saka kana uchitova yako tikudzidzise kuba isusu hataita zvekubaka but iwewe ritsika ndiwe munhu ari musituation yekuti unofanira kutodzidzira kuba uchengete vana ava because imagine kuhura futi kuhura vana ndo mahure taura akapoza urikumitiswa kune mahure akangwara kuzoita mahure echinherera imi ndimi mahure echinherera mutori mbavha but muri mbavha dzeinduku saka musati anzi mbavha muri mbavha because watobira mwana zvinhu zvakawanda wabira mwana life yakanaka wabira mwana life yekuharare wamunogarisa mwana kumusha saka uri mbavha but uri mbavha futi yakapusa uri mbavha yechinherera yakarerwa namai vechinherera uzochema nekumitiswa sha iwe saka zvese zvawakutaura zvina basa because inini ndakakutaura in passing kuti uri hure rechinherera is an example personal life yako takutongozviramba apa takukupo example usataure zvekuti kumwa bhurongo because wodonga une mari yekumwa bhurongo waisambonochemera mapamba bhurongo rinoita $6 one bottle isusu tinofamba tiri about kuma10 wanzwisisa munhu wese akakona kumwa mabhurongo kana 4 saka iwewe dai waikwanisa kutenga bhurongo iweweka waikwanisa kumwa bhurongo iwewe waikwanisa kutenga pamba because $7 $6 inotenga one bottle rebhurongo inokwanisa kutenga hameno kuti mapeke mapamba mangani saka chimbomira taurai kwamaswera dai ungori mbavha ritsika dai uchitokwanisa kuchengeta mwana dai usitomboenda paredio kunochema utonge life yaguma sha dai utori mumwe munhu wakatoinfluensa vakadzi kuti let's goes on chero kanzi waita mimba yako manje iwe wakaona kumiswa ngelife yaguma ayewa life and it also shows kuti wakarerwa nani wakarerwa kuti hure rechinherera ndononge kumitiswa kunonyadzisa onge life yaguma iwe kumitiswa kwechituhero usati nyaudze kaiwe watanga kuvhundukira kadziri kako kekumitiswa kadziri kako sanyapedzere kuvhunduka gara kumushe kokorima mambambaira ita maricho chichichichichi you have no deal pasocial media kuya uzoti nyaudza pana kuti iye ndakazomitiswa ndakazoita sei at the end of the day Ritz uri hure rechinherera wabva wabatana nakasawira kako kake inini shamwari yangu ikauya ishema kuti yamitiswa ka ndotomutisawira ngati kiye wanzisisa totenda ndiri paside utori paside utotaura nyaya dzekushaya chichakadaro parwariwa apa MCU mahure echinherera united another thing Ritz ukuti hanzi isusu tiri kudaro because hanzi hatizive baba vemwana akuzoti azive baba vemwana ndiani nyaya iri pakuti ari kuklema kuti ndi baba vemwana haasiriye baba vemwana varipo vari kuzviita vada madna test ava havasina nguva iyoyo get that don't get it ende chero ivo vacho baba vemwana vacho vakaramba arisidhiri move on with life stokia waiziya hatisiwe vakatoda kukumbira kuti bhuri rezimbabwe twe madhora tononge life yaguma nekuti hanzi yamitiswa pamadhiri ezviweti ayewa life goes on sha pamwe newangotori mbavha Ritz waisamboya panapa uchitinyaudza waitiopa utenga mapamba manje wakaomerwa utoshora mapamba umaona kupi saka I understand you inini newe tiri pamalevels akasiyana because iwe unoona ngekumitiswa life yako yaguma ini ndipatotangira life yangu manje papo takutoronga maplans because hatipererwe ende zvaukutaura zvekuti mbavha uri kumashure takazvisiya kare takatopika tatokona mazuva ano takuteta zvinhu tokunonona ukaenda ujeri apa iwe kutonge ndiwe wakaenda ujeri naivetwe 2 years dzese wakavharirwa munhu the same thing nanhasi aiwa kari chitoo zvimwe waiziya ngoramba chikuzikanwa kuti musikana iwe kuzochemwa takamitiswa kumitiswa kechitu kechingani isu zvizvingani zvautaura about us uta zvizvingani hobo but iwe totaura nechizvingani tongotaura chinhu mwani ichocho kumitisiwa that's all when it comes to Ritz that's all hapana zvimwe nemahestyle wako unenge uchirukwa yaya vasikane basa echikuru kutonge obviously you won't understand my style girl because you are a low budget bitch saka ubofoka understand style rangu because you unorukwa mahestyle vasikane basa o ma housewife aya echinherera aya anorukwa zvimashia zvimaseries mati ako Ritz maloti asinhasi bhurongo rasiri kutengesewa because response yako you are not high enough to reply me
It's shallow and dim. Maashawe chidofodofo. Zviri so chidofodofo for you kuti unowawata nezvekumitisiwa kwangu. Apa munhu uri paside naye munin'a wako anorukwa macolors kunge makatuni epatakalani sesame akamitisiwa. Amusitoziva kuti mopomera ani kumitisiwa kwakaita ikokoko kuti kunge mimba ichasvotoka ubhizi uchinditi kwaizvo nizvori takamitisiwa chichichichi. Inini waye akamitisiwa pabasa chichi. Inini mwana wangu itori promotion kana wanga kuti ndakamitisiwa pabasa mwana wangu itori promotion maloti ukundinzwisisa. And you didn't comment panyaya yekuti unosiki kuzadza vana siki kakahulengende andikari kufamba shaya dziri panze kunge mbuka ikumbari. Winzi akatoita akatosiya maloti iwe newe hulengende uita bhoki ukanzi jump unojumpa ukutooneka kuti iwewe ndiyo mukadzi parelationship yako namaloti. Siya zvokuitiswa namaloti norwara. Busy line uko ulaina maqueue esiki uchitadza kusiyana namaloti amene zvako. Maloti atori nani kuti akarwara akaita kunge akupera muviri anonga mapirizi ekwedzera garo. Zvimafuta zvakezvo ndo zvinomuita kuti skin yake ingoita kunge yakakangavira ndosaka iye kurwara kwake hakuoneki. Manje kwako kune mbabvu zvinobva dzakuoneka kudaro. Maloti inini chero kanituka zveku the only thing yaungandituka nayo ndekuti kumitisiwa. And it's so shallow because izvezvi zvikanzi vanhu vese vamitisiwa ngavamira pakambomitisiwa sadaka 1 oka 2 uripo mukategori iroro because neutori nemwana and asina baba nekako kakaning'ina kako ekako kapenzi makatozvikore remini. Maloti inini you need to drink mabrongo kana 5 to reply me with valid points, not zvekutuka zvekupenga zvekutuka izvo. So shallow, my sister. Go to the clinic or go to rehab at least. Musangosupport zvemadrugs nemiwo patiktok panapa muchipa munhu nyembe izvo munhu akutopenga nemadrugs mumusoro. Sisimalo enda kuclinic usazadze vana vevanhu sick. Yapedza newo zvokumitisiwa unomitisiwa iwe. Unomitisiwa kasisi kako ikako kunge mimba ichasvotoka dera svotoka.